Zvikanzi mukandirova ndotokusungisai hamusi baba wangu. Ene nemurume wangu titone nguva yekutogona kutopedza mwedzi tisina bonde munhu. Inyaya inondirwadza Yozomirira pamwana ini pandiri chitadza. Ndinongozviisa kuna Mwari. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndironzi Stella Muusha. Nhasi uno tiri mukati meChikurubi Maximum Prison. Umo matiri kuona vasungwa vari kusanganiswa nehama dzavo muchirongwa chinenge charongwa nevePrisons chinonzi Family Week. Apo vasungwa vanobvumidzwa kuti vashanyirwe kwesvondo rese vachiyazoonekwa nevadikani vavo. Nhasi uno tasangana naBaba Austin Munodawafa, avo vataona vanga vakagara nemudzimai wavo vati ivo kumatare edzimhosva uko ngavaongorore zvakanyanya nyaya dzerepi, nokuda kwekuti vazhinji vari mukati munomu vakasungirwa nyaya yekuti repi, vazhinji vacho kunyeperwa. Ngatinzwei baba vachitaura, avo vari kuti ivo ini mwana wandiri kunzi ndakarepwa handina kana kumbobvira ndamubata. Muri kunzwa sei? Ndiri kuona makambundirwa mamazvisuwere. Chokwadi ndiri kufara nekuti upenyu hwacho hwakaoma, zvamunozongonzwa kuti munhu akolapsa akarara, because unonyatsofungisisa kuti upenyu huchazodini. Uchitora nguva yakareba usingaone kana mudzimai wako kana mhuri dzako. Ende ini zvinonyanya kundirwadza ndikafungisisa nenyaya yandakasungirwa. Mudzimai wamunoona wandinayo uyu munhu wandakasangana naye mucheche, tikadanana akanditaura kuti ini ndakamitiswa ndichinyeperwa kunzi handina mukadzi. Mwana akantaura ndakafirwa nababa vangu tiri mudiki ndiri grade 7, tikaita upenyu hwekutambura. Ndobva amitiswa nevanhu vainamata navo, aiva nemukadzi wake haana kana chaakabatsirwa kana chinyi. Zvadaro neni takawirirana, vana vako zvikanzi vana vanogara nambuya ndinogara namai nevana vangu. Svikira ndakasvikira hangu kumuroora nenhambwe yake kunzwa kuti upenyu ndo zvauri, munhu andoda chinamato. Ndakamutora aine mwana mudiki aine 2 years, mwana iye zvino ane 9 years, achipinda chikoro. Hakuna kana one akambopa help, ndaingopinda chikoro nokupfeka hembe nekudini. Mukuru wacho aigara nambuya vake. 2022 mbuya vakazofona kumusha kubhuira kuti mwana akuita musikanzwa akuita zvevakomana roda kundisungisa kune veMusasa project. Ndikamutsura kuti uri kuita musikanzwa, anobva aenda kwaSABHU kuti ndoda kuvasungisa vari kundiabhuyusa. Vakafonera mai yacho, mbouya utorewo mwana, pamwe mwana anogona kudii kunzwisisa. Akanditi ndonotora, ndakamboda kuramba kuti zvinozotinetsa. Asi akazi azoti aenda unotora, ndiri munhu anonamata. Mwana ndakagara naye 2023 achiita form 1 yake, 24 form 2 yake. Akatanga kuita zvevakomana August 2024 ndaenda kunoisa matombo ana mai vangu kumusha. Ndakafirwa namai nababa musi umwe chete. Tikasvika nemunin'ina wacho kuti Melody ari kuunza vakomana pano, akabvunzwa namai yacho, vakamutsura vakamurova akati handichazviite. Zvadaro futi vakambodedzwa kuchikoro nematicha. Mwana wenyu ane tsamba dzatiri kubata dzemukomana, wakaenda vakanotaura naye. Kati pamwe mwana ari kunzwisisa, tairovedzera kuti ita zvechikoro. Ona muri vana vasirina kunyatsokura upenyu hwakanaka. Mbuya ndakavatora 2023, mai vavo ivava vaigara nemwana uyu, ndakuvachengeta vairwara, ndachigara navo pese ipa, pandovairana nevazukuru vavo, tichigara nevazukuru. 2025 muna March mwana takamuona aine mukomana, vakahengana, anonoka kubva kuchikoro kuma5 padhuze nepamba, 200 kilometers kubva pamba, 200 meters kubva pamba paaiva ari pane chidondo. Mukomana ndobva andoona, ndobva atiza kubva apinda nochibage. Ndikati ndaiwe unononoka kubva kuchikoro nguva ino, mabuda chikoro na1 nhasi Friday, vamwe vese vabuda vatu vakumba. Ndobva ndada kutora shamu kuda kumurova semwana wandiri kuchengeta, mwana. Zvikanzi mukandirova ndotokusungisai hamusi baba wangu. Mashoko akandibata, ndakanda shamu pasi. Ndichienda kumba ndakasvika ambuya vakagara, mai vaitotinha mombe kuya nadzo padanga. Kati mai zvataurwa nemwana zvandirwadza. Anga ane mukomana wopapa. Ndamubvunza akuti iye hamusi baba vangu. Zvikana ambuya sei uchidaro iwewe? Mai acho achisvika kanzi anga anani, zvikanzi anga ane mukomana. Ndikati anga ane mukomana anosenza mumakwari papa. Ndobva mai acho vaenda kunobvunza mukomana wacho. Ndo mai vacho vandinawe vemwana iye akandisungisa inini. Kusvikira vakadzoka mai yacho, ndobva vasvikomurova, ndobva ataura zvese kuti nemukomana tinodanana. Ndobva handina kumbokutsura here Melody kuti siyana nezvevakomana kuti zvechikoro, ndoita upenyu hupi? Ndobva tagara. Ini ndikati mashoko anditaura handizozvigone, ngaachienda hake kuna baba vake. Vakabika sadza tikadya, ndobva ndabuda hangu kunorara. Ndakazonzwa vakundidedza, zvikanzi aiwa atiye ndoda kukumbira ruregerero. Ndapinda mumba mukicheni,
Anzi Dedhi ndokumbira regerero nemukomana tinodanana. Saka angaitwa ngatipinde nemuchitondo wozobva nenzira yekuku uchisvika pamba. Ngati kosa kwangu uchirambire chii? Inini handichazvigoni. Handiti zvinondinetsa mangwana. Even kunyange baba vako vakatadza vakaramba mai yako mai yako havanambobvira wakabika baba vako ndozvakanditaurira imi. Akangodhambwa anambobvira akabikapo. Handina kana sendi ravo ravari kukupa ndiri kutenga zvese. Saka iwewe kuti ndichigara neweka ndoda kuti uende kuchikoro zvekuti paunoenda kuna baba wako wakugutsikana kuti mwana wangu aichengetwa akaitawo zvechikoro. Handisi kuti ugondichengeta mangwana ndikuitira upenyu hwenyu inini. Saka unoendako kuna baba wako mai ina handichazvigonei. Kusvikira mbuya wakazofuma vachienda naye kumusha kwake musi wa 6 akazoneswa kumusha musi wa 8 nahanzvadzi yevava. Aitofonderana namai vake pese papa achinzi uri kuenda kuchikoro here uri kumbe here zvikanzi handisi kugara kumba pande kwandakaiswa kwaari kumbochengeta vamwe vana here vepo vari kuHarare. Kuvakakuisa kwose vasingagare newe vaifona tichinzwa pafoni. Aitofonera mbuya vachikwazisana musi wa 13 September ndo pandakaona mapurisa akuya kuzonditora. Musi wa 13 October ndo pandakaona mapurisa akuya pamba kuzikonditora achinzi uri kunzi wakarepa mwana Melody Madori. Andivatsaura paya inini ndikanzi ndo pandatorwa. Ndakatorwa ndikaswera ndichiteredzwa ndikazodzoka ndikaita 2 days ndichirara pahwedza. Maona kwakuchizoenda kukoti ndakasvikotorwa uchitonzi mhosva yako ndakatorwa chipiri Monday mhosva iri kutotongwa musi weMonday musi wechitatu kumarondera 44. Maona saka inyaya inondirwadza paupenyu kuwa here ndigorepa mwana. Ini ndine 60 years inini ndakarera vana ndakarera varamu vakawanda ndigosvikira pakurepa mwana munin'ina wavo yava ndakamupinza chikoro inini akatanga kuita musikanzwa zvake ndobva azoenda. Handina chandakaita naye ndozorepa mwana iyeyu. Zvinondirwadza zvinondidzamira kusvika pekupedzisira. Ende nemashoko akanga akutaura mwana kukoti kuti mai vanondiitira utsinye tainyi mwachikafu taidini. Iye zvino mudiki wacho ndinaye izvo zvari kupinda chikoro ndiri kubhadhara. Vaitengesa zvinhu zviri pamba vachibhadhara ndakasungwa. Asi ndakangozvidayira ndinozviisa kuna Mwari kuti Mwari ndo zvaanoita. Dai vemakoti vaionawo mhosva kuti iyi mhosva yemunhu ari kupomerwa mhosva isipo. Baba wacho vari kuita tike kuti ndofunga kana kuti ada pazaimba igodo ine handingazvizivi. Asi nyaya iripo ndeyekuti bedzi neuyu witness yangu yaiva ambuya naiyeyu nanhasi ambuya ndinavo kumba ndogara navo ini. Saka zvinhu zviri kurwadza chaizvo kuti mhosva yacho ndeyei. Chandakatadza chii kutsiura mwana oti March, April, May, June, July, August, September, October ozotanga kuti ndakarepwa. Akabvunzwa koti kunzi baba wakazovataura rini zvikani ndakavataurira musi wa 20 baba vakandibvunza musi wa 20 August kuti sei wakanyarara usingafare nevamwe vana zvikanzi ndakarepwa nadhedhi wandaigara navo musi wa 20 August abva muna March. Maona mugozvibvunza kuti vaimubvunza nechikonzero chekuti mwana sei usingafare nevamwe vana pese apa anga achifara navo. Saka zvinondirwadza kuti upenyu hwakadari asi ndongozvitambira nemaoko Mwari kuti Mwari kana achida Mwari anondichengeta kana ndichirarama ndichabuda bedzi ndichingonoona nemukadzi wangu. Handivaramwa handidi ndinongochengeta nekuti Jehovha akati zvinoremaisa kuna Jehovha. Pana Mwari handina kana kubata mwana here kana kudini. Ende moreover chinondirwadza ndechekuti ini ndakarwara prostate inini. Ndigonzi ndabata mwana waiyeye ndine mukadzi wangu uyu. Zvinhu zvinondiremera kusvika pekupedzisira. Saka zvakandirwadza. Ndakawesta mari kuloya ndisingazive kuti ivo vane hama yavo irimo mukoti. PP aita akauya anenge achitaura navo muofisi mavo. Major Street musi watatanga kupinda pamatrials akanzi ngaauye mubox ane kodzero yekumira pai. PP akaenda akati aiwa apinde vamwe vezera remadika ake vaipinda vachitaura vega vari mubox. Asi iye aendwa nayo. Kurava kuti pane chikiripi chakaa chiripo nekuti vaitaura kuti tina hama dzirimo. Saka ndakangozvitambira nemaoko mairi kuti kuna Mwari hakuna chioko muhomwe. Ndinongoteedzera kana Mwari achida vachandichengeta kundirwira pane zvese kusvikira ndabuda ndigonorarama muupenyu. Asi ndinoda kufa ndichinamata chete kuti Mwari ndinofira chokwadi. Hazvina kutanga pandiri. Zvakatanga kana vana Peter naPauro chaivo vakasungwa vakapinda majeri vasina mhaka. Asi Pauro aitaura ndinozvimirira mhosva yangu. Saka ndinoda kungozviisa kuna Mwari kuti hazvina mhosva. Kumwe kushungurudzwa kunobereka Jehovha anoti kushungurudzwa kunobereka kukomborerwa. Neimweni nguva Jehovha akandinzwa ndichararama ndigobuda ndiri mupenyu. Mai vacho ndivavava vanogona kutaura zvavanotaura.
Imimi munonzani uye kwamakasungwa kwamaigara ndekupi? Ini ndinonzi Austin munoda wafa. Ndinogara kuBorton village 3 ndo kwandakasungirwa kwandaigara nemwana uyu. Mudzimai wangu anobva kwaGutu kwaMatarutsi, asi mwana aigara nambuya kuBhowera. Pakafirwa mai vakanoenda kumusha, vaogara kumusha kwavo ndoko vaigara nevana ava nevana veuyu nemuzukuru. Nyaya yenyu yakatopinda mudare mukatongwa, makapiwa makore mangani? Ndakapiwa makore ndanzi 40 nekuti aiti ndakabatwa kairi, ndakanzi 40 ndobva ndatururirwa, ndobva ndazonzi 20 years ndichiuya kujeri, ndobva ndanzi 13 4 months. Maona imimi mama, mwana akambotaura here kwamuri kuti pane chiri kuitika kwaari kuti abatwa? Nambobvira akataura kana one day. Saka zvinhu zvotondinetsa kuti ene nemurume wangu titone nguva yekutogona kutopedza mwedzi tisina bonde mumba. Saka zvinhu zvotondinetsa kuti sei akazoti ndakabatwa yozomirira pamwana ini pandiri chitadza. Zvinhu zvinondirwadza kusvika pakupedzisa. Muchitanga kunzwa imimi kuti mwana murume asungwa ari kunzi akabata mwana, chii chakauya mupfungwa dzenyu? Mangotanga kungofunga kuti mwana wenyu ari kunyepa here kana kuti makada kungoongorora kuti muone kuti ichokwadi here? Inini ndichinzwa nyaya baba vachitorwa pamba. Tainda ndazovatera mangwana wacho chipiri kuwedza. Ndasvika kuya ndobva ndakumbira nhamba dzababa vemwana papolisi, ndoenda ndisina nhamba dzavo, ndobva vandipa. Ndadzokakumba ndakavafonera ini ndikati nhai zvafamba suka ndiani, ndikati ndini mai vaMelody. Kanzi munhu waMwari makatononoka. Kati kunonoka chiizve? Zvikanzi vana baba vako ndakavataurira. Ndikati vana baba vapi? Zvikanzi baba Robert nababa Basimba, ini baba vangu vakafa kudhara. Ndikati mukadi? Zvikanzi vakatonditi uri kunonoka, munhu ngaavhariwe. Ndikati saka iwe une chokwadi chokuziva kuti mwana zvaakaya muna Machi kusvika izvezvi. Mama wangu ini waifonera navo vachitaura kuti vachitiwadza kuti mwana ari right. Wakasei usina kuzovaudza kuti mai mwana andiudza kuti ndakabatwa? Sei wazodaro? Zvikanzi munhu waMwari zvamai kutaura yati wainhistiri. Saka madi zvikatosangana kukoti mangwana nditori kumarondera. Kati hapana hapo chakati chiutai zvamadini zvamafunga, asi dei wakanditsvagawo nokuti ndinogara nechini nemwana toonesana inini chero ndaitokwanisa kuti mwana ngaauye tiende kuchipatara. Nokuti mutemo unoti chero mwana chero akanzi akabatwa nguva yakadii, baba vaindotorwawo matsvina dzavo nemwana zvoonekwa kuti ndivo here vakapinda pachini pamwana. Kanzi handozvitoripo. Takazoendawo koti mwana anga asingandimhoresi, ndandionesa mai vani samai vake. Asi ini ndakanzi mukoti haupindi nokuti ndandanyorwa sewitness. Saka nyaya yakatorwa mukati handina kuinzwa kuti ndizoti mukoti makanzi kudini. Saka ndazopinzwa musi wewitness ndabvunzwa. Zvika mwana ari kuti ndakabatwa mainda kunhamo, ichokwadi here? Ndikati inini haipapa handizvizivi nokuti pese pandaifamba kana baba varipo tetitese. Handisiyani nemurume wangu. Kunze kuti kana iye akabuda ndisara pamba. Ini ndikatobuda totobuda tiri tese. Zvikanzi alright. Zvikanzi ibaba vari kuti maimendenwa imi muchidya mari nemurume wenyu wamunaye. Ndikati no. Ndakamubatira mendenenzi 2016, ini ndichizoroorwa 2018. Ndobva avharisa chini mendeneni, haanazomendeni. Ndiwo here mutemo kuti kana mwana mai vakaroorwa vana havachamendeni? Zvikanzi hazvisirizvo. Ndikati nyaya yakadini yakaitika? Handina kana sendi rake raakabvisa pavana ava ndichirinikira. Makazowana here mukana wekutaura nemwana wenyu imimi mushure mekunge baba vasungwa kusvika yezvi? Handina kuwana mukana. Ende vaitova varisona nababa vake, handina tombowana mukana wekuti nditaure nemwana kusvika pari zvino. Mbuya vakawana mukana nemwana here wekuti vanzwewo divi rake? Havana tombowana mukana. Iye zvinezvi tiri kuona kuti veprisons vaita chirongwa ichi chekuti mukwanise kuonana nehama dzenyu yavanoti family week. Chii chamungade kutaura nemukana wamapiwa kuti muonane? Tionane nani? Namai. Inini kungokurukura zvokuti achengete musha wedu, achitarisirwawo kuti ndicharongerwa zvipi, ndichabuda nguvai, pamwe ndichanzwirwawo nyasha ndikabuda. Hapachina chimwe chandinyaita nekuti mombe dzedu dzataya tinadzo takatengesa tibhadhara lawyer. Tisingatoziva kuti lawyer iri rari pamwe chete naPP uyu akanyara. Musi wekutanga chaiwa ndanopuwa mutongo, chinzi kupuwa mutongo mangwana. Ndakatomupa imwe 400 achiti anondi kutaura naPP uyu. Yeti ivo vaitoziva kuti
vakange vakatengwa neuyu baba vemwana uyu vange vane hama inosenza pakoti pamarondera, ndiyo avaifamba naye napipi wacho. Saka inini ndinongozvitambira zvese nekuti atuya kukoti mbuya chaivo vake vabereka mai akava aisava kwaisi. Saka namai vake chaivo kana kuda kutaura navaisada kutaura navo, nekuti mukoti aitotaura kuti mai vaitiitira utsinye. Baba vangu vainditi vaida kutitora tiri vana vadiki vachiramba nesu, asi ambuya vaipinda vaitaura kuti haana kubvira akatora vana vake kana kuchengeta vana. Zvakandirwadza ndikaona kuti no, inini munhu akanonyengetedza ini ndine vana. Uyu mukadzi akanditi ndinokumbira zvakwauya vemisangano vanava havana mabhethi. Uyu akatoreswa bhethi rekumusha kwamai vake nekuti baba vange vafa itu pachaira mana baba vavo. Ndozvaaindiudza. Ndobva avatorwa, ndobva aenda kuchikoro akanotoresa vana mabhethi iye baba vacho vasipo. Asi baba vakazononyengetedza mbuya vanoti ini ndakanzi ndokupai pepa iri, uya musaini pepa manzi uya musainire nekuti uya ari kure titore mabhethi. Saka chakandinetsa koti yaitadza kudaidza kuti zita ramai ndo vari kudaidzwa kunzi ndo mai vemwana, ivo vari mbuya vaberekwa ndo vari pabhethi. Maona kurava kuti pakatengewa chokwadi chinobuda chega pachena. Maona saka zvinhu zvinorwadza, chokwadi chiripo. Ina handina kubata mwana nekuti aibvunzwa kunzi iwe wakabatwa sei, zikanzi ndakapinda mubhedhuru ndichitsvaira, tine kamba ka1 room nekuti ndakapinda mubhedhuru ndichitsvaira, ndobva vandipindira, ndobva vandibata, ndobva varera neni, ndobva vandichibuda, ndobva vazoti rimwe zuva futi ndobva ndapinda mubhedhuru ndichitsvaira, ndobva vandibata, ndobva vandichibuda. Mubhedhuru macho waitsvaira kana ukabvunza mai yacho kuti aimutsvaira achitsvairira chii mubhedhuru macho, achitsvaira chii. Ende paanotaura pachepo kuti ndakamubata ndakaandisipo. Saka ndinongozviisa kuna Mwari nekuti ndakamboedzawo kuti pamwe nyaya yangu inorerutswa nekunzikwa, asi nenhau yekuti mumakoti munongoziva zvinoitika mazuva ano. Vanhu vanoita choko muhomwe, kana usina pako pakakwana unongoendera mahara. Ini ndaingokumbira bedzi kuti nyaya dzerepi dai dzichinyatsoongororwa pachokwadi chaipo, nekuti tinoperera kuti iye zvino munhu ari kusafa, ari kutambudzika. Ndozobuda ini 60 years ndinoitawo chii panyika. Nenhau dzerepi ngaiongororwe. Ndinoyeuka isichikura mendenenzi yakazoongororwa nekuti mukadzi aigona kutambira mamendenenzi evarume kana 4, asi zvakazoongororwa zvino hurumende ikati aiwa chengetai vana mese. Saka repi ringoti munhu achingopinda anongonzi ngaende, hazvichaongororwa. Makare takakura chiti munhu akarepwa, paarepwa ipo anotoonekwa kunzi akuzvuka vachiitirana nhara achibva ataura ipapo, asi agotadza kutaurira mai vake kukoti akanosvika kuti mama ndakavaudza. Maona mai acho vari kuti haana zvaakambonditaurira kana kuedza. Nguva yese tigogara kubva muna pese pataigara ipapa wozotaura kuti ndakarepwa, handina kumbobvira ndakarova vana vavo kana kuvavhiringa. Ende mandinogara hapana aiziva kuti havasi vana vangu. Vaingonzi vana vamunoda wafa, hapana aitoziva kuti havasi vana vangu. Vamwe aitozoona masenemu ekuti madoro kuchikoro nemagariro andaita nevana ivavo. Ini munhu ndinoenda kuchechi. Maona upenyu hwangu chakandirwadza nchekuti handina kumbobvira ndakaenda padare kubva ndichiberekwa. Ndakaberekwa 1966 17 May, anobvira ndakaenda padare kana kusungwa cheni nemupurisa kana kunyorerwa dhoketi. Asi zvakatanga ipa ndoti ndondirwadza pese pandonamata kuti Mwari kutanga ipapapa. Saka zvinhu zvinondirwadza kusvika pekupedzisira. Zvinhu zvinondirwadza kuti ndaingotiwo dai vanotonga zvichionekwawo zveshuwa kuti vaonewo kuti apa zveshuwaka munhu ari kungoroverera bedzi, nekuti nyaya iripo ndeyekuti baba anenge auda kuona kuti munhu asina kumbobvisira vana vake chinhu sekutaura kunoita ambuya nevava, haana kumbotengera kana mwana wake kana napukeni kana chinyi. Saka ane nyaya yeungwaru hwekuti ndikadari ndinoona matorerei vana vangu. Ina handipindire mazviri kuvana vemunhu. Kunyange dai uya pamba pangu achindira kutora mwana vana vangu, ina handisimudze musoro nekuti havasi vangu, asi ndinokodzerei kuchengeta. Nokuti kana utora mukadzi ane vana vake unochengeta vana vaende kuchikoro. Ndo nyaya ndaiva nayo ini. Asi zvakasvika pakuzondiomera kuti zvandaakurongerwa mudiki akaine 2 years, aine 2 years mwana, iye zvino ane 9 years anoenda kuchikoro. Ndiri kupinda chikoro paprivate, ndiri munhu achitengesa zvinhu zvandindoshanda, zvandakashanda, achipinda kuchikoro. Asi baba wacho vanondisungisa newe musikana mukuru kuti ndamurepa. Kana muchizvionawo kuti zvinoitawo here mukurarama. Ndinongonamata Mwari, mabhaibheri aya. Pese pandinenge ndinongochema naMwari kuti Mwari hazvina mhosva. Kana uriwo urarama hwakandipa, izvo zvambuya vangu ndinavei. Vakati handidamburani nemukwasha wangu. Mwana uyu airara naambuya. Ndaigara naambuya yangu ndogara nawe. Vabereka mai vaka.
vakati wakadi kunditaura muzukuru maona inini handisenze ndoita zvekurima tikaenda kucheche ndine mudzimai wangu kazhinji ndaifamba nemadhokuta emahepsi inini ndaibva pamba ndienda kwaNarisape kuPrinyazure mafridays ndodzoka ndopandinenge ndiri pamba voya vonditora ndichienda ndichiwana kamari kandaiwana kekubatsirikana kuti vana vaende kuchikoro ndigoshaya kuti pandakazoswera naye kanyangwe ndepapi. Saka koti yaifana kuti iongororewo zveshuwa asi nenhau yekuti pakaitika kuti vanhu vanenge vachizivana aine waitofamba naye waitungambira naye wemo vaitoti taitika svika makuseni pakoti ndosvikonzi garai apa iye auya nababa wake vanosvikopinzwa mukati muna PP wozoona vakupuwa mapepa naPP vobuda vodzokera makare patinobuda ndambodedzwa uku isati yapinda pamatrail unoona vakurowana muoko naPP vachidini. Saka zvinhu zvinongotaridza kuti pakava nekutenganwa asi hazvina mhosva zvinongozvisa kuna Mwari. Kudai dzimwe nyaya maiongorora uyu mwana uyu handimbofa ndakamuramba kana even hama dzangu dzakazviona kuti neupenyu hwangu hwandakararama ini handifungi kuti ndingasvike pakadaro. Zvinondirwadza izvo zvinondirinherera ndinochengetwa ndeuyu. Mai angu nababa vakafa musi umwe chete last year but 1. Ndini mukomana mukuru mumba medini. Iye zvino ndine vana vasisi vangu vakafirwa vakasara vari vadiki vandandichichengeta. Ndine vana vemunin'ina wangu vanonditeedzera vakafirwa vakasara vandichichengeta. Ndorangarira pandinonamata kuti jeri racho vachazodini neugaro hwandaita vachaenda kuchikoro sei kana kuti vachafunga zvekuti vonwa doro. Isu mumba medu hatinobvira takanwa hwahwaisi. Baba wangu wakafa ane 97 years. Anabvira takanwa hwahwai. Chedu kunamata. Miyedzo yandasangana nayo yakakura. Asi ndinongonamata bedzi kuti mumwe wangu aramba akanamira pandiri. Handisi. Tinozorodzana mushoko raMwari bedzi kuti nyarara ngatingoshumai kunamata. Ndo zvazvinoita muupenyu. Asi majeri ngavaone vanoona vandotonga kuti kuzara kaita majeri umwe munhu unongonofira usingazivi nyaya dzerepi dziri kurwadza.